Right, muri Zimbabwe muchindoona kudai ndingouye nevanhu vemanga panapa pa YouTube channel. Nhasi ndine vanoremekedzwa Mambo Mutize. Vazhinji munovaziva nenyaya yemukurumbire yekubatsira vanhu, asi vachibatsira vanhu nenzira yechivanhu. Right, tichatsanangura zvese this video muchaona zvakazara mushure mekunge Mambo Mutize vakukwazisai. Mambo Mutize makadi? Ndinofara Tom kana uchifarawo. Atrare 263. Haindi right mfana mundiwengo warowa chete ngonyara. Munenge muri busy. Right, Mambo Mutize, tiri kuona vazukuru venyu vanokuonerai pachivhitivhiti kandi pamhepo patinomboya tichitora nhaurwa nechibuda mudare. Manga mambondimisa kutora mavhidhiyo muchiti aiwa chimbomira zvekutora mavhidhiyo chimbomira kuuya panguva inoyi ndiri kukundikana ndakamanikana. Zvaikonzereswa nei? Nyaya inge iripo Atrare yakamira yakadai so. Inge iri nyaya yekuti kune nhau yenge iripo yekuti ndine basa randinoda kugadzira nebasa randinoda kusika, ringe riri basa rekuti vanhu vambomire kushaya kushutwa mavhidhiyo, nokuti mavhidhiyo enge uchishuta enge achikonzerwa vanhu varamba vachita sei, vanhu varamba vachiuya. Saka kuuya kange kuri kuita vanhu kuti vambomire kuuya because tinoda kuvhura sowe. Vanhu tinge tichivabatsira nenzira yechivanhu, nenzira yekumikisa sowe. Saka apa sofa toda kuti vanhu vachibatsirikana nenzira chaiyo yekunamata, because ndine inzwi randakaudzwa nemweya mutsvene waMwari mausiku ndakarara ndakanzi dzokera pachinamato, siyana nhau yechivanhu. Inini which means ndinofanira kubatsira nenzira yechivanhu, ndinofanira kuenzanisa chiprofita nechivanhu zvese kupfuura maitiro andaiita. Because ini maitiro andakaita semunhu anga akuwandira kuchivanhu, ndaakusimbisa vadzimu ndisingafadzi Mwari nenyaya yekuti ndenda kusonamatisa vanhu. Saka kune nhamba iri kudiwa naMwari yevanhu ndofanira kunamatisa kuti vazive Mwari. Saka ndinenge ndawandira munyaya yechivanhu, ndoenda kudzikisira nyaya yechoMwari. Saka Mwari haasi kufara nenyaya ipi. Ndine mubvunzo ipapo Mambo Mutize. Pane vanhu vamaienzanisa kuchivanhu. Saka apa pamuri kuti makuenda kumasowe kana muri kuvhura chechi yemasowe, zviri kureveda kuti mupajekese. Atrare kune vamwe vanhu vakatumwa naMwari. Saka Mwari akandituma kuti ndienzanise vanhu nyaya yekunamata nenyaya yechivanhu chese, because so far hakuna munhu chachiarenza kuenzanisa zvakanaka nhau yechivanhu nenyaya yechinamato. Ndo vazhinji vakurerekera kumanjuzu, vazhinji vakurerekera kumashave, vazhinji vakumwa, vamwe vakungeredza kunamata chete. Saka inoda kuenzanisa kuti ane mashave anofanira kuzorodzwa munhu achibva anamata, ane manjuzu anofanira kuzorodzwa munhu achibva aita sei, achibva anamata. Mazorodzero anoitwa mashave manje haazorodzwe zvokuita kutukwa kana kuti kuronzwa munhu hamufaniri kutoenda kumudzimu. Toda kuti tizorodze mashave, tinobudisa shave remunhu rotaura zvaari kuda tobva taridzikamisa. Kana munhu achida kusvika nomudzimu todedza hama dzake obikirwa dhoro kumusha kwavo. Zvichange zvichiitika futi kuchechi ikoko. Ndo zvandinoda kuti ndiite kuchechi ikoko. Vane manjuzu ndotoda kuti vauye tivagadzirisire, vane midzimu yedu toite sei, tivagadzirisire. Vane nhau dzisiri kufamba tobva tadzigadzirisa, kana dzikabatwa nemweya dzimwe bva taiparadza, because ndakuda kuti tike tichiita zvokuimbira vanhu mavhesi ehondo nehondo dzakuti tiva tadziparadza. Vamwe vatambura kwenguva yakareba tibva tazvigadzirisa papi ipapo, because tinongotiziva. Gungano iri richatanga rini rekuti muenzanise kuchechi? Hatari nyaya utiri kumashure. Nyaya utiri kumashure zvakanyanyisa, nokuti mangwana chechi musi yechina vanhu vakutonga namasiri so pamasoko kwatowani vanhu vakanzwa nyaya, vamwe vakutokoromoka kubva kunze kwenyika, vamwe vatouya kudhara variya kurindira chinhu chipi ichocho. Saka ndototi kuna vari kutoona interview ino yava kutondibvunzai, vanhu vanofanira kutouya kumasowe kubva musi wa13 mangwana, kubva musi wa11 12 13 chinenge chakachaya. Vaprofita ndivamwe vaprofita ndakabhuruma vanenge varipo vakawandisa zvisingaiti, basa richienzaniswa. Vamwe vanenge vane mudzimu iye yakasimba iye akubva atobva pakutoprofita, kana asingada zvichiwana achida zvemweya mutsvene ava atobva pakutoprofita. Kana iye mudzimu usati waenzanisa kana uripo zvechokwadi chawo unofanira kubva pakutobuda kutoenda kumusha kwako. Ndozvatoda tiite ipapo, pane pasina basa rekufungidzira tisai. Muri Zimbabwe, regai ndipire nyaya iyi ndichidai. Mambo Mutize vari kuti gungano remusi ranga richinzi misi mitatu, ndizvo zvonoti 3 days, saka rikunzi misi mitatu. Riri kutanga muzuva remangwana. Vari kuda kuuya pagungano iri, vari kuda kuyambuka, vari kuda kuponeswa naMambo Mutize. Handidi kukunyeperai, kuno kwandiri Mambo Mutize ndo vatora mukurumbira.
kunoku kwandiri izvezvi ndowatora mukurumbira. Mambo Mutize, makasununguka here kuti tirambe tichiisa namba pavidhiyo? Namba hatitare apa, ndoda kuti uise chandise namba nechekuti vanhu vafone kana vachinge vakuita sei vakuuya. Plus ndimwe nyaya yandoda kuprofita. Nyaya yaDr Judah ndiyo nyaya kuti ndizoprofita zvangu. Saka uise namba iyoyo kuita kuti vamwe vanhu vanoda kuzonzwisa kana hama dzaDr Judah vachazonditsvage nditaure nyaya ipi iyo kwavari asida kumbotoitaura nhasi panapa. Saka chekutanga hatitare ndechekuti vasina mafoni vachida kumusangano vanongokwira mutaundi paMarket Square voti tikaenda kuStone Ridge vodzikira pamagolisi. Vasvika pamagolisi tinofika roti kari kupinda magolisi mukati akaka wasvika paseja rangapa kari kupinda magolisi mukati akaka kakutowanangisa panonzi paIstone pane kamba inonzi Tenza. Vachitongosvika chete patinofamba vatona flag, pane flag hombe iri mudenga pamusoro pedombo iri mudenga yewhite semuchinjiko mutsvuku wane sindo pavari ipapo. Kana ngobvunza hapana anenge asingapazivi pamasoro peMambo Mutize chete hapana asingapaite sei asingapazivi. Ndikumbira muenzanise nyaya yaDr Judah. Iyi nyaya yatirare yakamira yakadai so. Kufa kwakaita mukomana uyu haana kufa nenguva yaMwari. Kungoti ndiyo nguva yanenge ndakakumisa zvangu kuita ndichizotora pasocial media ndiro sipona zvayaida, but hondo yakatarisa nemukomana uyu kana kuti hondo yakauraya mukomana uyu haisi hondo yekurefu. Iye hondo iri kubva muhama dzake. Kune munhu wepadhuze veukama wake vandinoda dai vagona kuuya tavatsanangurira, asi munhu iye kana achionekwa anoedzwa baba naDr Judah. Ukunzwa nyandokutaurira vakabatikana nenyaya yekuti ava amai vaDr Judah vari kunzi venge vakuita semunenge akuvhaira neupenyu hwekuti munhu aisekwa nevanhu maererano nourarama yararama nemwana wani. Saka noda kwekusimudzirwa kwenge vakuitwa vanga vakuita sezvinonzi pamwe munhu akushainira vamwe vanhu. Muri yeZimbabwe handisida kukunyeperai. Saka Judah haana kufa zvokuti tingati Judah akafa. Judah mweya wake wakabatwa izvezvi zvokuti hama dzake Judah atambudzi tinozvigona tinonzwa kuti Judah dzokera kuno vakaita sei akakuuraya, because amai wacho futi manje havasukurarama zvinoenda kure, vachafa asina fera chete achakurwadzai. Nora pasi. Muri yeZimbabwe handisida kunyeperai. Kana une problem uri kwauri munondiziya sahatirari ndinouya nevanhu vanotaura chokwadi. Mambo Mutize vanobatsira vazukuru vakawanda, hatichati vazukuru, vana vakawanda vesangano rekwaMambo Mutize. Namba dzaMambo Mutize dziripo pachivhitivhiti ndaisawo. Neni hatirare muchandiona ndiriko mu3 days idzodzo kwete nekamera, ndakagara hangu ndichiprofitwa. Mambo Mutize pane chamuri kutaura? Chautaura ndechekuti pane namba 2 dzandiriisa apa. Namba dziri kupera na332 idzo ndedzangu vakawanda vakudziziva. Ngawafone idzodzo wadai unobatsirwa kusejari. Wari kuya warikuda madirection emasowe ngawafone panhamba dzimwe dzacho dzandiriisa padzasi. Dzina quad 7. Kuri dzina quad 7 ndikisa dzikupera na305 kana na 112 masamba achinja ndiri kumashure. All right, much love guys.